Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu vatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndiri mudzimai uye zvekare ndinoitawo basa iro rekutengesa muviri wangu. Mukoma Nashi, zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizosvikawo pakutengesa muviri wangu, it was because of my upbringing. Upenyu hwainge hwakaoma. Ndakakurawo ndichirerwawo namainini. Zvino ndakazoti ndava kutanga kuita zvekutengesa muviri wangu. I used to struggle a lot. Ndaishanda usiku hwose. Asi vamwe vandainge ndichiwirirana navo, vamwewo vakadzi vaita zvekutengesa miviri yavo seni. Munhu aingoti to my clients vatoti ndatova bore. Then taitoti kana tikaenda kumakorokoza umwe aitongokechwa even kawani, zvinhu zvake zvobva zvatoita bore, otoenda otonozorora. Asi vamwe taishandisiwa usiku hwose, dzimwe nguva otoruhwa futi on top of that. Saka ndakachizotaura neumwewo apo paainge akadhakwa, ndikamubvunza kuti ko ivo why vainge vachikwanisa kuwana makastoma ainge achivapa mari yakawanda kudaro. Ndokubva achizoti chihure chinotoda kutorombera, kutozvisimbisa kuti varume vange vachikuchiva uye vange vachikuona wakanaka kwazvo, nekuti kana ukangoda kuita one on one hazvimbofi zvakanaka, tsoro dzako hadzimbofi dzakabuda bho. So ndakabva ndachizoenda neumwe wacho kuwedza. Takati tasvika kuya mukoma Nashi, ndopa ndakabva ndachizotemererwa nyora yuwikani, zvairwadza kani. I even regretted kuti dai ndangosiyana nazvo, because ndakatanga ndaita mazuva 5 ndichingogezeswa chete nayo n'anga yacho apa yainge iri n'anga yechirume. Then zuva rechinumber 6 ndipo apo pandakabva ndachizonzi yainge ichazondishanyira usiku hwacho ihwohwo. Saka ndichinzi vachazokushanyirai nhasi sekuru, mufanozokugadzirira uye zvekare vasazokuwanai makafuka nhumbi dzenyu. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachauya kuzorara neni, kuri kuzadzikisa zvimwe zvavainge vakataura mudare mavo. So vakabva vachizouya, it was somewhere kuma past 8 vakati vauya kudaro mukoma, vakabva vanditi ndige ndichivhura makumbo angu, ndokubva vachizotora mimwe micheka yavo, vakabva vanditi ndinge ndichisimudzira. Ndakasimudzira mukoma, vakabva vachizowaridza micheka iya nemuchiuno mangu umu. Ndokubva vatora reza dzavo vakandipa mishonga, vakanditi mishonga iyi ichaita kuti unge uchibatwa nechiveve muviri wako wose, saka usazopanika nekuti ndikuda kukutemerera nyora. Ndikati zvakanakai. Mukoma Nashi vakanobata sikarudzi yangu kwava kuivhura, vava kutanga kunditemerera nyora idzodzo nechemukati mesikarudzi yangu. Ipapo handina kana pain yandakazonzwa. Vakatemerera nyora pose panonzi munhukadzi ane nzvimbo yakavanzika kuzasi uku, ndakatemererwa nyora. Mangwana acho makuseni yuwikani ndakati ndichimuka, ndakanzwa imwe pain yandainge ndisati ndakambonzwa mulife mangu. Saka vaipota vachindipa mushonga paya pandinenge ndava kunzwa kuti kana musoro chaiwo wava kurwadza nekuda kwapain, ndipo apo pavaibva vachizondipa mushonga wobva wanditi inwa mushonga uyu, asi unokwanisa kuzokuuraya nekuti iwo uri very powerful. Ndaiti kana ndaunwa mushonga uya ndainzwa ndichitopindwa nekamhepo, ndichibatwa nechiveve, ndobva ndati hope gone. Pandaizomukawo ndaizonzwa sekunge senani. So tichizobva kuya mushure mekunge ndapora mukoma, client yandakatanga kurara nayo ainge ari umwe murume aitawo zvechikorokoza, aiva aine 2000 US iyo yaakandipa. Mukoma Nashi akazoti mushure mekunge andipa mari, then ndopa akazondifonera akati iwe hure iwe dzosa mari yangu. Handina kana kuzombogara ndakadzokerako ikoko mukoma kumazoe. Ndakangonzwa zvichinzi ainge achinditsvaka murume uyu. Saka mushonga wacho ndo zvaunoita. Kana murume akauya kwandiri
achida kukecha kana aine mari anongorivara so zvemaseconds zvobva zvatovharana obva atondipa mari yakawanda. Mushure mekunge andipa mari yakawanda ndopaanotanga kuregreta manje kuti munhu uyu mari yandamupa yakawandisa, uye zvekare ndakabva ndachizopiwa umwe zvekare mushonga uyu unoita sekuti ndinge ndichizoita seshumba kana kuri kunzi ndikakutorera mari yako. Paya paunozopunyuka wava kutanga kufunga kuti ko munhu uyu mari yandamupa yakawanda, kuti unge uchizondi aproacha unenge wava kunzwa zvino wava kutya. Ndizvowo zvandakaita izvi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yuwe zvakangoma hazvo veduwe. Pamwe pacho ndanga ndichitoshaya kuti ndoverenga ndichiti kudii, because vanga vakanyora nemo vachiita kudescribe matemererwo acho avakaitwa nyora dzacho. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi handina kana problem pari zvino, asi ndangouyawo ndiine secret yangu yandiinayo, uye zvekare ndichida kuyambira vanhurume. Handisi kuti zvakashata kukecha nekuti ndo zvinototiraramisawo isu vamwe, asi munofanira kuti munge muchiziva kuti isuwo vasikana vanoita basa iri rekutengesa miviri yedu tinotogara tichishandisa mishonga, uye zvekare mudzin'anga nemumaprofita anogadzira varume atibvemo. Saka ukaona murume ava kuita problem iyoyo yekuti sikarudzi yake inenge yava kunzwa nungo panguva yemutambo, anofanira kuti ange achizoronda ngwara achitanga kufunga kuti haana here munhu waakambofambidzana naye, kana haana munhu here waakambokecha anoita zvekukecha zvekutengesa muviri wake akamukecha, ndokubva amurakidza kuti ane mari kwazvo. Nekuti ukatirakidza kuti une mari hatingakoni weka kuti tinge tichikugadzira so that kumba uko mukadzi wako aregedze kukugutsa, kukupedza nzara, uzongoramba uchidzoka kwatiri. Vedare ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I know kuti out there are people that are not going to believe me, but mukoma nashi inini ndakambofa for an hour. Mushure mekunge ndafa mukoma, that was when pandakazotanga kuona kuti ndainge ndiri kune imwe nzvimbo. Kunzvimbo uko kwainge kwakanaka chaizvo, asi kwainge kuine vanhu vekudharadhara, asi vanhu vacho vainge vakasangana, varungu nevanhu vatema. Zvino ndakazoti ndava kufamba ndichienda mune rimwe building, a very tall building rainge rakanaka. Ndichifamba mune imwe hall ndopandakabva ndachizosangana noumwe murume uyo akandibvunza. Murume uyu ainge ari murungu, ainge aine vhudzi rainge rakareba chaizvo richiita sekunge rainge riri regold. Akandibvunza iye akabva ati, ko iwe zita rako unonzani? Ndokubva ndachizomudza ndikati zita rangu ndinonzi Patricia, my real name. Ndokubva ati Patricia. Akabva aramba achingodzokorora saizvozvo achiti Patricia. Akabva ati chimbomira pano ndinodzoka, usafamba, wazvinzwa, ramba uri pano. Akabva anyangarika murume uyu, haana kana kumboita 2 seconds kwava kudzoka. Akabva ati ndanzi chimbodzokera nekuti nguva yako haisati yakwana. Zvino ndakati ndava kuda kumubvunza kuti ko iwe unonditidzokera nekuti nguva yako haisati yakwana, ndiwe aniko, uye zvekare kunzvimbo kuno kwandiri ndimboripi? Mukoma ndakabva ndaita sekunge munhu ainge achidonha achibva mudenga. Ndakamuka mukoma nashi ndiri pachitroli chiya ndichiendeswa kumochwari. Kana varume avo vainge vachipusha chitroli chacho vakavhunduka, but umwe wacho akangoramba akanditarisa mukoma. Then ndokubva pachizodanwa manesi nemadoctors ndikadzoserwa kune imwe ward. Mukoma pachipatara pandainge ndiri ipapo, manesi nemadoctors vakangoita muswero wese wezuva vachingoya vachindidongorera. Vakati vachinjana shift
zvekare vaingouya vachingondidongorera. Ndozvakaitika mukoma. It is very hard for someone to believe. Kunyangwe pandakazoudza murume wangu nyaya iyi mushure mekunge ndazoroorwa, to this very day he does not even believe. Kunyangwe paakaiudzwa nyaya iyi naamai kuti ndo zvakaitika, ipapo mushure mekunge vazivisiwa kuti ndainge ndafa, vainge vava kutotanga kutoronga nezverufu rwangu, vatoudza hama neshamwari kuti ndainge ndafa, ndokubva ndachizomuka. Ndo zvakaitika mukoma. Is it possible kuti it was just a vision? Is it possible that I was dead? Ini hangu, I really do not even know. It is hard kurarama ndichiziva kuti ndakatonyorwawo nevamwe doctor the time of death and I woke up again. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi doctor vakatonyora the time of my death asi ndakazomuka. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Saka musi wa 7 June amai vangu vari kufanira kuti vange vachizofa nekuda kwekuti ndakatadza kuzadzikisa mhiko. So inini ndinofanira kuti ndige ndichikonzeresa accident nemotikari yangu each and every Christmas holiday. Ndidzo mhiko dzangu uye zvekare ndanga ndava nemakore ndichingozadzikisa mhiko idzi. I am a married man uye zvekare ndine vana vangu. Zvino ndakabva ndachizoita girlfriend sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vekundirombesa, asi iko zvinozvi ndinodhila nevana vavo because ivo sekuru ava vainge vaine mukurumbira kwava kuchizofa zvavo. Zvino ndakanzikana ndafunga kuti ndige ndichizoita girlfriend ndinofanira kutanga ndauya kudare kwavo. Ndakabva ndaenda kuyakuya mukoma ndikabva ndanoripira chinhu ichi chandinoshandisa izvo zvacho zvavanoti zvikwambo, ndikachiudza kuti iniwo ndiri munhurume, hapanawo kapa ndikazombotadza kutsvakawo muriwo wekunze. Ndokubva ndachizopiwa mvumiro paya, asi chandainge ndisina kuziva ndechikuti girlfriend uyu ndiye ainge achazondikanganisira mhiko dzangu. Iniwo ndakangoti mazuva ano handiti munhu wese anongoti kuchechi. Handinawo kuziva kuti munhu anonamata without resting. Saka musi wandakaenda kumba kwake for a sleep over, takanamata mukoma. Iniwo ndaingomuvhisa malips angu ndichingoti makanaka ndisingatomboburitsi mazwi, uye zvekare ndikabva ndazosunga zvigunwe zvangu sezvandainge ndakaudzwa kuti kana ndikaswedera pedo nemunhu anenge achinamata, kusunga kwandinenge ndakaita zvigunwe zvangu ndiko kutosunga kwandinenge ndichiita minamato yake munhu iyeye. Tapedza kudaro ndakamusvibisa ndichifungidzira kuti ainge achazong'ora pakunamata kwake, asi akangoramba akashingirira. Zvino mukomanashi akabva achizondikanganisira zvinhu zvangu. PaChristmas apa ndakazomutora kwava kuenda naye kuvacation ari paminamato yake zvekare. Mukoma, ndaiva nemotikari yangu yainge ichifanira kuti inge ichiuraya vanhu, asi motikari iyi haina kukwanisa kuzoita saizvozvo. Ndikabva ndachizotoudzwa kuti vakanganisa iwe mhiko dzako, saka amai vako vanofanira kuti vange vachizofa musi wa 7 June. Painge pachitodiwa ropa remwana wangu. Ndakademba kwazvo. Ndikabva ndachizotsvaka hangu umwe munhu wandakaurayisa ainge ari mutorwa, ende nyaya iyoyo itori nyaya iri pending yandikufanira kuti ndinge ndichizotogadzirisa because yatova ngozi iyoyo. Zvinhu zvangu ndainge ndakazvironga nemazvo, asi ndakakanganisa mhiko dzangu. My advice kune vamwe varume kunzoko is stay away from women, nekuti vanokukanganisirai zvinhu zvenyu. Unenge wakaronga zvinhu zvako asi munhukadzi ndiye anokwanisa kuzokuwisira pasi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakamanikidzwa kuroora musikana muhombe kwandiri nevabereki vangu. Zvino ndafunga kumutiza. Saka mukomanashi last day pandakaenda kumusha, vabereki vangu vakabva vandimanikidza kuti ndige ndichitora umwe musikana, asi mukuru kwazvo
kwandiri. Dambudziko ravapo pandiri nderekuti inini hangu ndanga ndagara ndine umwe muSouth African uyo wandanga ndichidanana naye. Before you judge me, please hear me out. Ndinewo mission yangu yandiinayo nemuSouth African uyu hongu tine maproblems edu atiinawo, but semunhu anoda mari ainge akabvuma kuti kana kuri kunzi ndikazonomurora ndikanopawo vabereki vake, ainge akati at least kana ukapa vabereki vangu 60 then ndinobva ndabvuma kuzochata newe, then wobva wazofambira nyaya dzekugadzirisa mapepa ako. Saka ndanga ndichida kuti kana ndagadzirisa mapepa angu ndobva ndachizoendawo kumhiri kwemakungwa, kana tikazorambana tinenge tarambana hedu. Zvino munhu uyu wandiinaye ndafunga hangu kumutiza nemuSouth African wangu tichiri kudanana. Dzimwe nguva paya pandinenge ndabuda ndichienda kunoshandira kumakantri ndinenge nditori naye muSouth African uyu akati hake hazvina basa nekuti iye ndiye akatanga neni, hanzi murume ndewangu. Zvino ndiri kutsvakawo nzira dzekuti uyu wekuZimbabwe uyu ndingamurambawo sei naye mhuri yeZimbabwe. Handidi kumuramba nenzira dzekuti anozongoramba achitaura neni, ndoda kumurwadzisa nyatso kumupa ziko heartbreak zvekuti anobva ndivenga kweupenyu hwake hwose. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yo, zvakangoma hazvo vedu we.